Right, tamudari. Sikandidzodzo. Changamire andisati ndamboona maplaintiff akawanda kudai. Regedza ndivataure nemazita. Ratewa Vitalis Sanzira Iratewa village, right? Village C Nyahukwe. Iri muri yeikoko. Village C Nyahukwe. Na Murundo Bernard ndopi? Murundo Bernard uyo. Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekunyora mazita edu akaputira. Sorry, tutanga zvakare. Bernard Murundo. Nyaya ndeyekunyora mazita edu ukaputira mujira dzvuku. Yanembo dzako parimaredare zvaita. Inodaro imuri yekunyahuke C community. Wachanga kuna Bernard. Taura tinzwe. Wangataura wacho tokupai nguva yekuti mutaure nhunha dzenyu okutanga haapedzi zvese mudi tozati tozomupa kuti apindure tichiona kuti yeyoita sei nyaya akutanga kutaura ndiani? Godfrey Chibika. Anenge achitaura anongotaura zita rake kuti kuti mabharana anyore Godfrey taurawo Godfrey Chibika. Takaitawo nhamo panext door pawamunhu. Taita nhamo ipapo pane pakawanda vanhu panext pawo. Saka pane munhu akabva kwaRugoi akayiwa kunochima mbuya mwedzendo rangu ashaika iwapo. Saka iye anoti akatirega ndiende pamvura apo ndimhono zoro resi ndarara handina kurara nhasi usiku. Time yakarara kari muzasi memengo imomo akaona akasimudza dombo renga rakatsikirwa muzasi memengo imomo. Ndopakaona jira. Ndobva achengeta jira riya. Achengeta jira abva ambomirira kuti ndikabudisa jira iri. Obviously vanhu akatsvaga akabvunza kuti vanhu munowaziva ero pajira. Munhu akapindura akati ndowaziva. Atasarake bhashana. Matanonzani akaona jira. Atimuziva aitobva kwaRugoi atori mweni pamwedzi wendiro. Okay. Saka pakabuda board ndakaonekwa ndakunzi uya pano. Ndobva ndaenda zvikanzi taona pane munhu aona jira iri asi pane zita rako riripo. Jira riya rabva ndangoruverenga ubva ndaona zvechokwadi mazita aripo papaine vanhu vabo almost ma28 right. Vanhu vachibva vabva makuwa ini chibva ndatongozvikanganwa kuti ndadini pane nyaya iri kubva ndazonzwa ndakufona vanhu vamwe zvikanzi komana muri kuti chiiko nejira raka mazita edu akanyorwa pajira aonekwa pamba pachameni. Saka uyai kuno timubvunze kuti zviri kufamba sei. Achibva taenda ikoko achibva abvunzwa abva amboda kuramba achibva azobvuma abvuma sekudaro achibva kuti ini ndakanyora mazita aya asi handira kunyora chiti ndoda kukuuraya iva asi ndakanyora mazita aya ndakaona kuti imi ndimi munenge makapatika steri. Saka ndandoda kuti imi muzondivhotere kuti ndiite chairman. Tikati tozviziva sei iwo wangu wanyora mazita edu pajira wobva watsikirira pasi pedombo mudzasi memumengo wepamba pako zvikanzi tinozvitsvaga nawamurundo. Ini hangu handinazo kwasazobuda wakabuda nevarume vanenge 3-4 here kunobvunza kuti jira rakamira zvakanaka here bozi umwe nomwe anga uchira upenyu hwake. Wachibva waenda achibva asvika ikoko kumhinduro yandakanzwa ichiuya yakataura kuti hanzi akasvikonozi unozvibvuma here kuti uri muroi. Akati hongu mama kwatakaenda kumuna madzibaba kwatakaenda. Saka tichidzoka jira riya rawakaenda naro harina kuonekwa. Wachibva kunoku kwatisape kunoku inini ndaendawo ndoda kutera ko jira racho riri kusvika jira richarondera amene kuti adonha kupi. Amene chakanditumawo ndibvewo pagara vanhu paipa ndikati ngandimboende papa ine jira paipa. Ndipo takaona futi rimwe rinova ndiro tiri naro izvizvi rine zita rangu futi riripo futi pajira namba 2 riya riya asi renge rakasungirirwa ranga rakapetwa rakasungirwa ivhu pajira paya. Tobvunza kuti kochii iye ndirenya kutsundura akati kajira akati basa baka saka renge rakapetwa rinongona mari adaura sei vono bva aiwa sara sei ivhu bata ivhu rako kwakuvhura kwako na pane list jira racho umbo hwacho naro pano jira racho. Ndobva zvadaro vanhu vakati so titori village yese ngatidaidzire Wari omuna tinyatsoziva kuti munhu anga ari kuita nezvii bozokuti abva kuti azi pakangotanga kufa munhu 1 munhu wese aribva matobva line kufa.
saka pakaona kuti rimwe jira raonekwa iri ranga rarasika ndobva wakabva watiza wabva watora luswa zvimwedzi wasati wadzoka wachibva wazodzoka wadzoka wachibva watidaidza wachibva wati ndauya yanokukumbira regere tikati notikumbira regere uyo chitsvaga munhu akagadzira zvinhu izvi ati sunungurowo kuti tigadzikanowo tikanzi munhu wacho handichatozvikwa ndomhindura wakatipa isusu tikasingatoita sei ndikakutsvagire munhu anokuroyonora inini tikati aiwa kwevadi kungonoisa nyaya kwaishe kwamambo kuti tobatsirwa tichizwa kuti taenda kumutemo ndopamakaona achikwanisa kuuya nawakauya nawo kuno achitinda vanozvimangarira kuti ndakatadzira chiwanhawo kana muchikwanisa kuvasunungura mokwanisa kuvasunungura ndosaka tiri muno mudare nhasi unoona kuti wakatobvumvima nyaya yako handinokuti ucharamba nditi zvakafamba sei ini ndakata tiri panhamo ndofunga takaiga mutumbu tapedza kuiga mutumbu tagara dzakuenda kumapasti 9 ndopa ndakaona ndichinokerwa ndiri pamba ndanokerwa ndiri pamba dzamanheru ndanokerwa ndiri pamba ndakabuda mumba ndobva ndaona chiwanze chakazara vanhu ndaona chiwanze chakazara vanhu ndobva tagara pasi vanhu ava ndobva vataura nhau yavo pakati panowanikwa panapa paonekwa jira iri raonekwa rakanyorwa mazita edu anga jira iri ranga rakatsimbirwa muzasi memuchero wenyu asi munhu akanonga jira iri akanga asipo ndobva pamuka kutaudzana kwakamuka mukutaudzana ipapo pamuka mukutaudzana kwakaitika ipapo kwakamuka kutaudzana vamwe vachiwirirana vamwe vasaiwirirana vanhu ndobva wagara dare wakati ano isusu handeichi muprofita watinodini watinoziva wati handei kumuprofita watinoziva wakati nyaya yedu isusu hatisi kuda kuti iende kwamambo nyaya yedu ikaenda kwamambo isusu inotizha mari yakadini yakawanda chikonzero chekuti mambo vanokara mari endei kumuprofita handei kumuprofita taenda kumuprofita kuya tasvika kumuprofita kuya kumuprofita iye akasvika akataura akati ano inini kana mauya panapa inini nyaya yangu haiitwi namambo nyaya yangu kana yaitwa panapa inoperera pano asi mukarwa ndichaiti nyaya yanu yenyu saka imimi chidzokera imoende kumba mundotore vamwe wenyu kana matora vamwe wenyu imimi modzoka navo panapa ndopedza nyaya yanu yenyu ndobva tadzoka kumba kuya kundobva wadaidza vamwe wavo ndobva wauya futi nyaya dzavo waisauya masikati waiuya usiku ndobva wauya futi nguva dzavakauya idzodzo pamba payapa ndobva paita violence ndobva tatadza kuwirirana ndobva ndakumbunyikidzwa kuti nditaure zvinhu zvandanga ndisingagona umwe achida kundirova kwakuita sei ndobva ndakabva ndabuda pamba ndobva ndatiza ndobva ndaenda kwamutare ndaenda kwamutare kwamukoma ndobva ndandogara ikoko ndagara ikokoko ndobva ndauya pamba ndobva ndagara pamba it was around futi kumapasti 8 ndobva ndakaona futi vanhu vachiuya vanhu vauya ipapapa vakauya vamwe vakanga vaine vabereki vavo zvikanzi masvikire avakaita vakati isusu tauya nekuti ava vadaidzwa vabereki vavo nekuti mimi makanyora mazita ani avo saka vanhu vavada kunzwisisa nyaya iyoyo imimi modini motaura nyaya yenyu yapedza nyaya yavo iyoyo yataurwa yakanzi nyaya yako iyoyo iri apa ngekuti isusu toda kukuendesa kupi kwamambo toda kukuendesa kwamambo kundoti iwewe undotaure nyaya yako kwamambo ini ndikati right kwamambo kwacho tinoenda asi imimi makamamboramba kuti tiende kwamambo muchitsvaga nyaya ng'anga yanyu muchiti mambo havana basa nekuda kwekudaro izvozvo zvese izvozvizvi inini nyaya yavo nyaya yavo yatakanisana newanhavo ndaisvika pakumbunyikidzwa pamba pangu ndandisasabvumizi kuti inini ndinoridza redhiyo ndainzi unofanira kuridza masongo asingatuki vanhu kuwhatsapp ndainzi unofanira kuita mastatus asingatuki vanhu kwakumuka noise vamwe vachindituka vamwe vachitukirira mukadzi wangu kusvika inini ndakasvika pakubvuma mhosva yandava ndisina kuita ende munhu wacho akaona zita pamba pangu muzasi memengo havana kuuya naye kunyange wacho vari kuti akaona zita racho iro akapiwa pepa iro rachita handover handina kumuona inini handina kunyora mazita avo kepiri wakasvika kuti ari manheru kwakuuya wauya ava vachibikawa
wakangotaura kuti ndimbotarise pandakaona rimwe jira kwabva wamhanya barabva waenda futi kudzasi kwemuti ikoko ndobva wandontora rimwe jira rawo ndobva wabudisa jira ndobva watora jira rawo saka ndaona rimwe jira iri riri panapa iri ndo musi wandazotiza iyoyo ndakuda kudii ndakuda kurohwa ndobva wati ndaona kuti rimwe jira iri Changamire nyaya iyi ndofunga yakatombobuda paNational FM saka ndiziita notaura zveusiku nana Bozhomora nechiyungu zvakaitika zvaitwa usiku here zvinhu zvavo izvi handichanzwisisi. Mpaka Changamire ndikuda kuti hangu pana baba iye zvino nhasi wauya pamberi penyu mambo wakuedza kuda kungwara kuita munhu akachenjera chaizvo mukavatarisa Changamire matauriro avo nezvavari kutaura nekungwara kwavakuita pahope yavo wakuda kuramba zvinhu zvavari kunyatsokuziva chaizvo chaizvo baba ava zvinhu izvi wada kunzvenga nyaya maonero angu chaiwo wakazviita zvinhu izvi dai wataura zvakanaka pamberi penyu mambo kuti wawirirane nevamwe wawa ndinotenda Changamire. maonero angu kuda kupedzera kudare nguva kwakabva nyaya iyi nemafambiro ayo netsika dzedu vanhu ava wakatotanyanga-tanyanga zvakawanda sabhuku wavo ipapa hapana ini ndini ishe wavo hawana kungosvikawo kumba kwangu achitaura kuti ndo zviripo iye uyu ari kutaura zvekuti ndakatiza ndichienda kwamutare kana munhu uri kutiza pfumbu chaizvo zvapisa ungapfuure pamapurisa apa uchienda kwamutare ogodzoka futi opinda muchamo uda kuuraiwa pasina mhosva unotiza kutambwa pano. Ndisatenda ndimbokubvunza Bernard. Wataura kuti makaenda kumuprofita mese. Muprofita akabvunza kuti unoziva kuti uri muroyi. Chokwadi. Aina nokupanzwe pa. Changamire. Ine ndofungidzira kuti nyaya iyi haitombotori nguva. Nekuti paikauya muno muchimhan'aro babawa waripo. Yakatomhan'aro muno waripo. Wakatotsanangudza nyaya wachiti pane nyaya dzese dzekutaurwa pana chaita sekushanda kunamo. Saka nhasi kuti muno muManchester washinzira here kuti watiudze zvinhu zvaikushamisika muno wacho anomhan'ara wakatiita hawana chavari kuramba. Saka nhasi ndikushamisika kuti muno muwakuti vaimbonyikidzwa uchazivi kuti chii chakuitika. Ndokumbira kuti watsanangure kuti pamberi pamambo kana muchiti vanhu vanokubunyikidzai kuti musaise marekodzi anotuka vanhu pamberi padare pamberi paChangamire munenge muchida kuti vanhu vakuti chii kana vanhu vachiti paWhatsApp penyu musaite zvinhu zvekutuka vanhu ivo vari kukumbunyikidzai kurutivi rwupi mungatsanangurei pamberi pamambo kuti kusambunyikidzwa kuitwa sei kana vanhu muri kuti vari kukutaurirai kuti usatuke vanhu paWhatsApp vari kukumbunyikidzai. Inini vanhu vatagara wakati iwewe pamba pako pauri kuridza redhiyo yako uri kuridza masongo ekuti tuka. Inini kana ndichingoridzawo redhiyo ndangoridzawo maridziro anoita vamwe ndobva wati ano iwe mastatus auri kuisa pafoni pako uri kuisa mastatus ekudini ekundituka. Inini mastatus andaingoisa mastatus unongotorawo anenge achiiswa nevamwe patime yaunenge wangofunga kuisawo mastatus iyayo unongoisawo kusvikira ndanzi wewe pari zvino wafanira kuti unge uchiisa mastatus akadii akadaro. Ndozvandikubvunza kuti pane kumbunyikidzwa kupi kutaurwa nevanhu ari kubvunza kuti kutaurwa nevanhu kuti ita zviro zvine hunhu kumbunyikidzwa here sachairman wavo. Inini ndisingazivi inini pane mubvunzo wangu ngepekuti pakuridza redhiyo apa inini ndakaona kuri kumbunyikidzwa nekuti handina bhira ndamboridza songo inotuka munhu. Ati iwe kuti ndairidza masongo andinoda akadaro. Ndaingoisawo kadhi randakatenga ndongoriisa rorira masongo achichinja kurira arira masongo angochinjana kurira ipapo ndo pandakazonzwa zvangu nzano masongo ako auri kuisa iwewe ari kutuka vanhu. Changamire nainyasi
munhu akati mukere akutamba newamwe tamba zvakanaka nawo anenge ambunyingidzwa ere nyati muri nyati ndowapi iye wacho inyati munhu akati mukere akutamba newamwe akadzitamba newamwe zvakanaka anenge ambunyingidzwa ere naiwa mururu ndomubvunzo wabvunzwa kuti kumbunyikidzwa kupi kana zvinzi ita tsika dzakanaka ita hunhu kumbunyikidzwa here pfungwa dzandiriona inini ipapa dadzisai maonero andiri kuita ndekuti handisi kuona pfungwa dzavo kunge dziri razvinai nezvinenge dzakunyika nokuti ruzhinji rwese rweupenyu harungauyi kuzovapupurira kuti vakaita zvinhu zvavasina kuita zvokuti dai vanga vari vamwe vanhu vari munhu ane pfungwa dzinedzimwe angadai atotaura nyaya yake zvakanaka-naka abatsirwa mudare muno pasina kukakawadzana kwavari kuita nokubotomoka kwavari kuita asiwo marekodzi acho amaimboridzai rimwe rekutinzvimuu andati ndakambondidzwa zvafanira ndikanga ndakahiwa inini akahiwa nemahuri akawanda chachaizvo obva wadzadwira kuti adaiwa atauri manyepo ine ndofunga kuti ndiri kudzikwa ndakahiwa kuona kwandiri kuita inini pamusoro echangano kutaura chokwadi pamberi paMwari chinhu chakanaka zvikuru ende dare haripedzi nguva nepamusana pekuti munenge wataura chokwadi ishawa wari kuda kuhwanda nemunhu isusu takaenda pamba pavo tichiti tiwabvunze kuti akanyora ndiani wakatiyo pakutanga wakamboramba wakati handini ndakanyora asi kechipiri wakazoti zvikanzi aiwa akanyora mukadzi wangu tikati achibva amudaidza mukadzi achibva auya zvikani nemukadzi ehe ndini ndakanyora asi yenhasi waakuda kutaura kuti hanzi handini ndakanyora machira mazita pamachira ngawatauri chokwadi Thomas Mandela kubuda pachena zaire dahwa chinhu chakanaka chaizvo chaizvo auya iri mukadzi haana kuuya waya nani ndauya ni machira arikutaurwa ya machira anoitwa zvokuprofita muprofita wacho munombosenzesa kunyora mazita evanhu ndiani muprofita wakasenzesa ina ndina muprofita wandakasenzesa kunyora machira izvi vadzimai vangu havana kunyora kamambo zviri kuitwa nemurume uyu ndine urombo nezvavakaita izvi ngokuti munhu anogara mune vanhu wese musha wese haungapengi kuuya kuti unonge kuti uyadai uyadai ngokuti zvaakaita zvacho izvozvo zvose ndozvaari kuramba ndozvinoitwa nemunhu anoshereketa munhu ane urombwa anoshereketa uda kukuwadza vamwe ndozvaanoita saka kutomuka kuda kuramba iye zvinhu zvacho ari kuda kutopedza vanhu saka zvinhu zvakadai izvi munhu akadai mucommunity anotonetsa saka angati here ndandiri kunyora mazita ekuti ndigovhoterwa kuvhotera vanhu uchiwatsira basi kudira ivhu kureva zvakawanda kuti unofanira kufa ndo zvazvinotoreva zvamakaona zvazi zvechipiri zviri ku ngoda kutora wakomana pakasviba paanga riri ivhu naye mazita amangani kwaya 1 2 makaverenga mangani ari mangani mazita aripo 28
happy 20 iri kutanga Sasa mporofita wake maji. Nyati yenye Aura mporofita wake nyati yake. Kama zitari pa ipapa pane 29 30 saka muri kuti riri kutanga rindo ranga ridzvuku ko mambutana zvojira dzvuku kai inini takatofara paakauya kuno kwachiti handi tinochena because anga akutitaurira chairman edu akanga akuti ndakukutsvagirai munhu anokuruyonorai saka imimi kana mati tikati kokatitsvagira munhu anotuedzera yani saka tikati isu tatati tiende kwamambo tonobatsirwa kwamambo because kwese kunowanikwa muprofita kunowanikwa n'anga ndakati kana mafunga kudaro handii ndosaka makaona achiuya nevanhu kunoku toya kuno kwatata kuno tutofara because tutotiwo pamwe takuda kutobatsirwa changamire pachiwanhu chedu panoti mhinduro nyoro inodzora kutsama. Naifunga kuti chairman dai wazvininipisa pawanhu kuitira kuti rugaro rwavo vandogare zvakanaka vadzikise hasha dzevanhu. Zvino kana wakati wapamberi pamambo wakuukanda mudenga panyaya iri pachena kana zvikazenge zvabuda sekuti ndiwo taitokumbira dare kuti rigozonyatsowedzera shamu dzacho nekuti vanonga vapedzawo nguva yenyu changamire. Changamire uri murundo wepajukujuku here. Chikumbiro changu Changamire, iwe ishe murundo pamafoni takakuchiziva kuti waira nyati wese tinototi madzishe saka utonga zviri automatic inotokuti ishe murundo. Chikumbiro changu kwamuri wamurundo kuti dzikamai musapaparike zvimurundo kuita murundo chaizvo pamakoni munhu ane zita rinoposha izita guru rekwamurundo. Sekukura kwangu kwandakaita ndakakura nana Petros na Korea ndiani wako ndiwana mukoma. Zvino uri kuitirei zvinhu zvetsika isina kufanira zvakadaro? Uri mwana wemba huru, uri mwana wezita guru, uri kutangirei kutanga kutanisha zita repamurundo in this manner? Ari pano mumwe murundo uyu murundo atoti pana uyu Changamire ndisabhuku pachezvazvo ndisabhuku. Now uri kudirei kutanisha zita repamurundo to that extent? Chikumbiro changu ini ndinoitwa Nyamukubva, chikumbiro changu sekuru kuti itai zvinhu nemazvo, kumbirai ruregerero pane zvamakakanganisa zvisati zvaenda kure. Kumbirai ruregerero, makumbira ruregerero mokumbira kuti aiwa zvese izvi zvakamira zvakadai zita rako repamurundo roenda mberi. Chikumbiro changu chakamira pamusoro. Changamire ndikutsigirawo mashoko akutaurwa naWanyamukubva. Inini ndiri wamuzvani, takakura mumusha mamako ndiri kwamapapu, ndiri wamuzvani wepamapapu Chiomba. Zvataurwa nemwana wangu uyu Nyamukubva aiwa ndingatsigira mashoko mapiri. Tarisai kuno apo munhu undiziwe ndiri wamuzvani kuda mapapu musikana mukuru kwaoni asi mapapu. Zveshuwa zvataurwa nemwana wangu Nyamukubva gamuchira izvozvo maita basa mavo. akagara apa achiita zvaanoita samitu isheva anonzi Bernard kana umuti nyati zvamurira Changamire Right, yeah. Ndino
ndinoona sekuti ndichairman wakagarapo nai vanhu vakavafotera kuti vana vafuma vangomukira munhu vakavhotera nezuro pane zviri kuitikawo dai paine zvinenge zvakaitika zvakangonaka kuti vanhu vavadzane nekuti iwe chairman waiswa pamberi nevanhu vavo avo kana paine zvakaitika chaizvo chaizvo zvakafanira kuti chairman wangu usabvita kwa zvinhu zvigadziriswe chairman newe chingwa makatomboguma kuti ndakazviita ndakatakanganisa chiri kuita kuti musabvume nhasi chii ndava vanhu vamuchadzoka muchitogara nawo saka mukaratidza imimi kuti no kukanganisa kwangu ndinobvuma vanhu vanodzoka vachiziva kuti no makaita musai kuziya kudawo chigaro zvinoitika saka ndo zvaro kuti musarambe muchipedzera nguva kuti tiende pachikamu chinoteera mutenda changamire ndakakanganisa handiti kukanganisa ndakakanganisira vanhu changamire right chiendai zvindooneka kuti kukanganisa kwacho kune maeffects api zvigadzirisike moenda una chiremba handiti right endai kuna chiremba Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira Dojibondora, Dojibondora,